So guys, what's up? Do you still remember ndichikutaurirai nyaya yebofu rakandibatsira? Nyaya ndakaitaura last year mugore ra2023 but bofu rakandibatsira mugore ra2019 apo pandaida kuenda kuSouth Africa. Saka ndibatsira paMvuma nokuti ndipo pandaikwirira bhazi raifanira kuti raenda kuSouth Africa. Saka ndakataura zvese mabatsiro akandisa. Ndada kuti muone video racho tozokuradzai ndokwatira kuda kuenda izvezvizvi kunoti tinoti kuMvuma tinomutsvaga munhu yebosi pandakataura paFacebook timutende plus futi muvaone tione kuti tingamubatsirawo nei. Munhu iye ndakaswera naye zuva rese musi wa5 September 2019 paMvuma. Changa chiri china handikanganwi musi iwoyo bhozi munhu iye akandibatsira. Saka guys tiri kuenda izvezvi kuMvuma tinomuona. Vanhu vakawanda vaindirimainda muinbox usazokanganwa kuona munhu wewe tichitoti kutendai guys noramba muchitirimainda handikanganwa munhu akandibatsira hazviite. Saka nditengera chikafu akaswera nezvakanaka munhu asingauoni. Saka guys dauti tiende tese but tisati taenda dauti muone video ndakataura in case pane vamwe vasina kuona video iroro then tobva tasumudza rwendo rwedu takananga kuMvuma tinomutsvaga kusvikira tamuwana. Hatizivi zita rake but tinovimba kuti tosvika ikoko tichinomuwana. Pane bofu rakanditengera chikafu kuZimbabwe ndarohwa nenzara 2019 ndiri muroad kuda kuya kuno kuSouth Africa paMvuma. Zvinhu zvokuti ndikagara ndichifunga ndega sometimes tsodzi yangu inoerera because akandiudza life yake. Munhu wechikuru I think andori maage ana baba vangu. So pandiri kuenda kuZimbabwe murume eda unomutsvaga. I hope Mwari vakandichengeterawo munhu iyeye because I feel like ndine chipande. Ndaifanira kuya kuno kune Sprinter akaita kunge zviminibus izvezvi. So madriver akataura neni kuti ndiende paMvuma makuseni. Ndakaenda paMvuma paya makuseni zvinhu zvanga zvakaomana handisina mari. Saka ndandangotenga tiketi but mari yechikafu muroad ndanga ndisina. Musprinter imo mune munhu angapromisawo kuti achafamba achitengerawo food then ozopiwa mari yake kuno South Africa natasvika. Saka munhu yaifanira kubva ari musprinter muya kuHarare. Saka ndakaswera paMvuma paya. Panga paine vanhu vakawanda, paine vanhu vanenge vaida kuenda kuSouth Africa nevanhu vanenge vaita zvera. Handichazivi kuti is it chicken in kana chicken slice because pane two paya but handichazivi kuti ndepapi but ini ndofunga kuti chicken in. Ndozvandisaka ndakungoiti chicken in because I think pachicken in kwete kuchicken slice. Handichazivi ndeipi hangu yacho yatanga tiri chaiyo because handichazive ndakabva kudhara handichazivi kuti ndeipi iri kupi. So pane bofu ranga riri papo richipinda mumabhazi richikumbira. Ndakanganwa zita rake saka mondiregererawo ndicharamba ndichingomuti bofu. Achikumbira mumabhazi. Saka ini ndiri munhu anofarira kuziva zvinhu. Ndakasvika paari paanenge abva kubhazi paari ega tikatanga kutaura nyaya. Paitwa vanhu vakawanda but ndaitaura zvangu naye nyaya. Saka ndaimubvunza maquestions ndobva azosvika pakundiudza kuti ayo inini handina kuzvarwa ndiri bofu. Ndakazoita bofu ndazvarwa. Ndangoti kure handichiri mudiki. Handichazivi kuti akati aigara namainini vake here kana natete vake ndopa akazoita bofu. Hamene kushina kwakaitwa kwakangoitwa achikura ndobva aita bofu. Achindiudza life yake so ndofunga kuti ndikanditange kutaura nyaya life yake ndozosvika pakundibatsira kwaakaita. Achindiudza life yake so ndakanyatsanota mapofu vanotoraramawo sevanhu zvakanaka. I mean handisi kuti havasi vanhu but I mean vanotoraramawo zviri normal. Achinditsanangura achiti nditori nditori okay. Hanzi ndine vana, mumwe mwana hanzi atokura atova nemukadzi wake ari kutoshanda. Saka hanzi anotondirambidza kuya pano kupema but inini ndozvandakamuendesa nazvo chikoro saka handiregedze kuya pano kupema. Ndine ndichitokumbira mabhazi vanondibatsira kunyanya mabhazi anenge achibva kuSouth Africa chichichi. Saka nditsanangura kuti tinenge takawanda pano mapofu tinenge tichichinjana kuti mumwe ambopinda neimwe bhazi rimwe. Ndikati hamumbochitani zvanzi kana tombochitani. Bhazi rinotopinda mumwe totoziva kuti ndingi ndiyari kuenda otopinda mubhazi muye opema obuda. Bhazi rikauya rimwe tichichinjana. Saka ndiudza mararamiro anoita neubofu. Akatonudza kuti kundori nevamwe vanhu vanoona
vaanotobatsirawo, anotori nevana, life yake yatotsanangura. Like ini ndiri munhu anofarira zvekubvunza bvunza, zvekuinterviewa vanhu, especially munhu anorarama zvakasiyana nevamwe kana kuti anoita zvinhu zvakasiyana nevamwe. So ndaingomubvunza pandaisvika kuti zvandiri kubvunza izvi ndozvidii. Ndaingomubvunza like ndochimunzwa kuda kubvunza, saka akandiudza story yake yese. So mama wangu akazofona zvikanzi wadii, wakwira here? Dzadza kumapast 4 kumati 5 kwadoka. Panhu pandayama kuseni kumapast 9 ndanzi nemadhiraivha takutosvika 5 izuva rodoka, hakuna mota yauya. Saka mama po akandifonera foni yanga iri paloud. Ndikati kuna mama, vasati vadi isati yauya sprinter. Zvikanzi manje chikafu wadii? Nzara. Ndikati nzara ndori mahwani, pamwe yakudii yakusvika manje. Tobva mama vati ngatimbotarisira kuti vanosvika. Tobva takata foni. Tobva nditi kuri kuti nzara, unzwa nzara munhu wandasira naye pano? Ndikati chichi ndanongonyaranyara, unoti chii kuti urikutaura nemunhu? Ndikati munhu wacho andosvika chichi. Kaizi munhu akabuditsa mari, akanditi bata, achibata so, tora mari inonitenga food. Tikatonotenga neyakewo tikatodya, mumwe nemumwe chicken ini yake akanditengera murume. After andiudza story yake, mararamiro yake ari neubofu hwake, munoziva ipapo pakanditengera. Ndakangoshokana pekutanga achibudisa mari, tobva tatodya zvatopera. But ameno zvinhu zvakaitika, ndakaita sendanozvikanganwa, because ndakasvika kuSouth Africa zvikatonopera, handina kuzozvifunga. Zvakazodzoka manje zvinogara zvidzoka mupfungwa mangu kuti kune munhu akandibatsira ndaakufa nenzara paMvuma. Murume guys, ndakanganwa zita rake, ndiri kunomutsvaga pandiri kuenda kuZimbabwe. Ndigomubvunza pakamera zvese zvaakandiudza atangidze, but handizivi kuti ndichanomuwana here, because ndakanganwa zita rake. PaMvuma pacho iye musi wanga ari 1, but akati vamwe vangu tinosimbova nevamwe, but nhasi apa ndanguya hangu ndega, vanzi vamwe vamenoti varegere kuuya. Saka handizivi kuti ndinomuwana here, kundonotsvaga ndichiti chii handizivi, but ndine chipande chandotoziva kuti Mwari murume ndichengeterewo, ndikuda kunomuona pandiri kuenda kuZimbabwe, ndinofanira kuti ndinomutsvaga paMvuma. I think ndichasvika ndonobvunza kuti munhu akazoita bofu akura, handizivi ndonoti chii, kana kuti munhu akaita bofu akura aigara namainini, kana handichazivi kuti akati mainini here kana kuti tete vake. Baba vakuru ndibaba vechivangu, I think mazera nababa vangu. Zvakandibata ndikatonoti saka munhu chero akati asei, chero akapema, anokwanisa kutotandavadzawo ruoko rwake kupa. Iye haana kutomboona kuti munhu arikutaura naye ndiani. Akati ndangomuudza kuti ndonzi kuda, handizivi kuti pandichadzokera ndichinotsanangura kuti ndini kuda achaziva here kuti ndiye. Zvinhu zvirikugara zvinibata everyday kuti murume uyu anofanira kuwana ariko. Kune vese havo vachadarika nepaMvuma ipo paya, especially vanobva kuSouth Africa, pane mapofu achapinda mubhazi, pane bofu richapinda mubhazi. Kuti muzive kuti nderipi hamuzivi. Anenge angonzwa kuda kutandavadza ruoko rwake achipa, mupei iyeye, because ndiye mumwe wevamwe wemumwe wakandipa. Ndichasvika hangu paMvuma ipapo ndonotraya kutsvaga kuti ndeupi chaiye. Kana ndashayisisawo hangu, ndichangoona zvandichangoita ipo pane varipo ivawo, but I hope ndichamuwana. Anenge asvika paMvuma, please, achimunzwa kuda kutandavadza ruoko rwake kupa, ipo wakasununguka. Pane 1 wavo akandibatsira ipo paya, asingaoni, ini ndichiona. Ndine makumbo akakwana, zvese zvakakwana. Ndanga ndofa nenzara ipo paya paMvuma paya ndakamirira bhazi. Akanditengera chikafu ndikadya. Zvinhu zvinogara zvichindibata every time. Ndo zvimwe zvinhu zvinotoita kuti pandiri kuenda kuZimbabwe ndinofanira kupasvika paMvuma, because kure zvako nekumba, because tiri kwaGutu kuzasi uko. That's why ndakazonzi ndinomirira because mota yapfuura nekuMvuma. Saka please, ndoda kuti mungondibatsira kutenda. Ndakabatsirwa. Vanhu vaya mukavaona, chero ukaonawo munhu ada kubatsirwa, vanhu vaya musafungidzire kuti vanongomirira kupiwa chete, vanotopawo pavaripo paya. Zvinhu izvozvo ndanga ndisina kutombozvozviudza kana ivo mama vangu vandifonera kuti unzwa nzara. Handizi kuti chii chakazoitika, but ndotenda Mwari kuti murume akazodzoka musoro mangu. Pandinosvika kumba futi ndichatovatsanangurira mama kuti musi uya zvakafamba zvakadai.
kune munhu akadai akandibatsira so. Please, ndibatsirewo kutenda munhu iyeye, chero musingamuzivi. Ndichanomutsvaga zvangu kuti mumuzive pano. Ndibatsirewo kutenda, ende Mwari vamuitire zvakanaka kwaari ikoko. So guys, takumbotsvaga transport yekuenda kuMvuma. Saka panapa tava kuno uko kunenge kumbudzi here kusaidi kwekupi ameno ndo kwatiri. So tinombotsvaga transport yekuenda kuMvuma. Kutinoona pane vanhu vanenge vachikomenda vachiti he mutsatsaura muchiti bofu. Akomana mubhaibheri makatonyorwa kutonzi bofu. Mubhaibheri makatonyorwa kunzi blind nechichona zvinoreva kuti bofu. Saka isu hatina rimwe zita rokwanisa kumupa neiye paakataura achiti ndiri bofu, ndirorama neubofu. Saka imimi vanoona mukada kunyebera kunge mune tsitsi stereki muchiti musataura kuti bofu, iye munhu ari bofu ka. Minoti mimi muda kuti tichi munenge makungozo translator wekoko, isu toziva kuti ibofu. Saka chero chikoro takadzidza nezveubofu. Saka munhu asingaoni anonzi bofu. Saka imimi kana makuda kuti timbotenesa ririmi tichimboti ade wataura uchiti zvakutonetsa zvatovawo zveikoko. So tinombotsvaga transport yekuti tiende kuMvuma. Saka pakaipa tikumboona kuti toita sei. Timboona munhu akandibatsira uye pagore riye. Haiwa tikanganwa munhu akatibatsira atikanganwa. Saka tambotosvika toona kuti zvakamira sei. So guys, tambomira panapa, takamira panapa hanzi bhazi riri kusvika izvezvi rinoenda kuMvuma. Saka as you can see, vanhu vari busy mboloda mabhazi chichichi. Timbosvika paMvuma timboona zvakamira sei. I can't wait kuona murume akandibatsira 2019 musi wa5 September, musi weThursday, zuva ronodoka, ndichida kuenda kuSouth Africa. Hamuna mukadzi ane rudo uyu. Ari kutondipukuta mavoko angu, aona kuti dhedhi vanga vachihlau chapa kuhlau yanga. Akatereka ndivapukute akanyarara zvake. Zvakaoma vedu. Chanorora rwechi4. Bhazi rakabva rasvika, kandobva tapinda mubhazi nemudiwa wangu achingosmaila imi kaimi. Takamirira kuti bhazi risumuke katiende kuMvuma kunoona bofu riya rataigara tichingotava nezvaro kubva gore rakapfuura, tichingoti tichienda kunomuona akandibatsira 2019 musi wa5 September. Imi kaimi, waiva musi Thursday. Don't mind huku dziri ngoti chiyo ndiri kumoshaka guys. Alright, bhazi rabva rasimuka paya takananga kuMvuma, raimhanya samari tichiona kunge miti iri kudzoka kumashure tichienda mberi tichipesana nemiti. Pasvika German vakati aiwa ndinoda maselfi ndiri big fan. Tikatora izvenyu makasununguka, vakabva vatora vabva vanakirwa ndobva vasmaila ndobva vati aiwa maita bho. Ndobva vasumuka ndobva varova zvavo pasi. German vanga vachangopedzawo zvavo kubhadhara onawo mari dzebhazi. Kati chitodi takanoenda mbamu rodi mainakidza chose tichingonzi tikutengesawo chibage, tikutengesa chita, takutonzwa chidumburi chibage saka tasingachatengi. Apo tatosvika paMvuma paya takutoona magonyeti, mabhazi achipinda. Ndakufara kuti ndikuratidza mudiwa wangu kuti apo ndo pandaiva nebofu riya richindibatsira guys. Tibva tati aiwa ngatidzike mubhazi, tinodzika zvedu mubhazi zvinyoronyoro zvakanaka. Takananga ipo paChicken Slice. So guys, we are here paMvuma. Toda kutocrossa road, toda kufara kuenda paMvuma. Toda kutocrossa road toona kuti zvakamira sei. Let's cross the road my love. So tiri kucrossa road paMvuma. As you can see, bhazi ratatakakwira iro rakuenda. Saka toda kutsvaga bofu riya tonotoriwana here. Naona mama. Pane vanhu vasingaone panapa vanosingopinda mabhazi. Tovaonawo. Panongori ne1. Vamwe vanouya vachizokwira vanogara. Saka kana vari mubhazi. Anonzani? Bhegi rake riperepetu vaparanga. Anonzani? So pangori ne1 chete. Achikosvika kuenda kudai.
Oh my god. So banana na wangu. Kana mira kana bana. Mira kana shit. How much are you? Magadi ko mama. Serious. Munubira muri bana bana ati marutanga wana. Yo. Siutsvaga vanhu vanosimbo vanoramba neurema pano vanosimbopinda mumabhazi vachiripo kana kuti vatoenda tambunzwa chinzi vanga anaenda vachirumhanzi vapira kuti ndafika shit anaenda kumasvingo kuvanokasika kuenda kudai bhazi vachirumhanzi bhazi ravo rikazoenda remasikati havazowani rimwe kuenda ikoko shit okay kuti vane makuseni zvosvida kuti mukauya makuseni yo kudhara vanosimbomira vanosimbosvika zvaruru vaisa kuona vavaripo anaapira ninda esanogona kudzoka kumashure kumasvingo achidaisa alright tikatingoona kuti zvakamira sei atopinda mudhara uya anobva panapa kumahanganaiora anenge asingachatoendi saka anorara kuti pavheranda mabhazi anenge achipinda ungogara pavheranda panopinda bhazi ndiye chirumanzi wacho ichazii zita rake munhu saka maepo enyu hapana hwani rasara here risingakwani mudeva mungonipawo vanhu vakatopfeka magirazi emari kudai ndeye maturande magirazi akutopfeka totopana chirumanzi kwete nopana chirumanzi kwete isusu saka anenge aita mari hamutengesi ma11 chi 5 rand 1 pekiresi rakadai seiro $2 mari mobile bedroom tongotenderera nenyika izvi asi mama mati parakaora mama mone tiri tu mama todyawo sei apa mama manya kuti shora apa tiri tu katida kudamburira nepakati nai mama mazogona tapiwa 2 toguchaka sa mama manipa uyu ndedhora kai maepo amanipa ndedhora ndemari 10 rand chi 5 rand imariko 10 rand imari mabondi kumadhola inenge iri mari madhola rinongotengera padhola saka 10 rand idiki pane dhola saka tatozvidhurisira nai mama 10 rand idiki pane dhola saka tatazvidhurisira mukutoti dhola ihafu yedhola 10 rand mama
Tibeta. Ni macho kudiko meko. Hai na wewe ATM andipa nikuti. Abato kwa mali ndio ya kugonda. Kuda kuota mangwana mafuta. Angoni pa zaidi. Joka. Sasa ndio badala sio. Lokupa ile kutoka kuitira kuti mundi pe mali bota ngokuwa kai. Ngba ndo kuota mangwana mafuta. Ni hapa tusema huyu. Decide tu. Ni change Mama maita basa nemaya pamati pa $205. Please mundibatsirirewo vanhu vaya vasingaoni panapa vakambondibatsira mwe ndiye kutongotibatsira pamati. Thank you so much. Please muvachengete vanhu vakambotibatsira. Handina kuti mumapepa apo haiwa tinongora kuti munguva yetsauri. Mupote muchiwawo nawo. Thank you so much. Kwai vakambonditengera chikafu. Aiwa tatomburuka bhazi tichazotsvaga bhazi kana takwenda. kuiche chakanaka Yai mama. Noti hatisina sotonasi saka maita basa totenda chose. Vanhu vaya handizivi kuti ndiani. I2019 musi wa5 September anga iri Thursday ndonga ndomusi wakazoshaika wamugabe handikangamwe. Ndandakagara apa ndakamirira bhazi raibva kuHarare saka rakanonga kunditora apa ndandine nzara. Murume akandibatsira ndikatombogara naye apo tikambogara apo asi zita rake handirizivi manzi waenda manje. Alright, ticharamba tichimutsvaga kana tikamwana tetamuwana tikamushaya ticharamba tichingouya. Maita basa ndi Yomudza kuti ndimani. handizivi Avazivi zvine zvongosangana. iye haatondizivi. Ndongomudza zvokuti 2019 pane munhu wakambobatsira. Musi wa5 September musi weThursday. Maita basa. So guys, you see now tipama 1 tavashaiwa vanhu vacho wa1 muraite correct. So tiri pakati pekufamba ipapo pakabva svamwe murume ndobva andipa foni yake achiratidza kuti ari pafoni. Ndikashaka kuti ari kundipireko foni yake ndopandakatora foni ya ndobva ndadayira wanike anga atofonera bofu riya. Mati? Mudhara inini ndakambokwira bhazi panapa panonzi paMvuma 2019 kumazuva rodoka, so saka ndine munhu ari blind wandakamboona, asi munhu uyu manje handichazivi kuti ndiani. Ndakanzwa mazuva madzidza message iri paTikTok. Alright. Manje ndi ndabuda ndaenda kumusha ndine kune nhamo. Alright. Ndodzoka musema Saturday. Musi Saturday. Sunday. Hatizivi todzoka rini, but handi munobatika zuva nezuva here paMvuma. Handi munobatika zuva nezuva here paMvuma, hatizivi zuva todzoka Sunday here kana kuti rini. Saka tichaona, tichatrai kusvika ari makusena. Pakanaka. Ndini mukomana wamaiva naye musi wa5 September 2019. Aiwa, pakanaka. Kana ndichauya ndichangoona ndoya rini next week yoyo. Tinotenda. Bye bye. Alright, moswera zvakanaka. Iye zvino hatiri kuya next week yo, please moswera motrai kuvapo, asi tichatrai kuya makusena. Alright, thanks. Alright. Tangozopiwawo foni guys. Tinogona kungozouya tangoti anofanira kugara aripo. Tongozoya. Unoona murume iyeyeka akandibatsira zvisingaiti. Ndomuziva izekuda inini ndowanzouya kuno kana ndisiri kubasa ari very generous. Unotomuziva zvakudaro? Saka inini ndoshanda kueducation kana ari maholidays ndendiri kuno ndotokuswera. Motoswera naye. Ndakaswera naye musi wa5 September 2019. Apapo timbochinja timbonogara pamadziro echicken slicer. Akanditengera chikafu ndanosiyiwa nebhazi ndomusi wandaenda kuenda kuSouth Africa. Saka handizii zita rake, ndasingachazivi zita rake. Anonzi Chiruma.
Alright, aiwa. Saka pane musi uno akatombondudza nyaya achiti mukanya ndakaburiswa paTikTok Alright. Nani zvikanzi mheno umwe mukomana so akangondiburitsa. Ngati alright. Ndini kuona iona ndasikazwi ndima vanhu vamaitaura ndowanzokuonai. Omwanzondiona. Ndakaona muchiinterviewa this other day neumwe DJ. Alright. DJ Ola. Na DJ Ola. Alright, saka mashanda kupi? Mashanda kuGuruwe. Alright. Alright. Samangoti una tichingodai dai ndobva matomufonera. Aiwa zvaitika ndakuona muri hapo ndobva ndaudzwa kuti handi tight ne vanhu vanogara njewa. Saka ndazonobvunza those ladies aindepi munhu wamanga munaye zvikanzi aenda kwanga achitsvaga chirumanzo. Ndikati handiri nhamba dzachirumanzo rega ndimufonere ndimudze kuti uri kutsvagwa ku. Alright. Aiwa Magona. Tichauya next week. Tichatraya kukasika kuuya. Then toona kuti takasika kubatana naye. Tikwanise kuona kuti zvakamira sei. Saka imi mune musipo next week patoya. Ndisipo ndendatodzokera kubasa. Ndatongoya nenyaya visit. Mwana wangu ari kuchikoro. Ari kuchikoro. Ari form 1 grade dani. Form 1. Aiwa maita basa airtime yenyu mozonotenga airtime. Yamashandisa kuti kufonera chirumanzi $3. Thanks. Aiwa hapo masipaka imi. Alright. Mama muraite muri kuitei vana ndimuri kutengesa moenda kupi zho ko vanotengesa vari pasisi kutengeswa here hachisi chibage here zvinhu zvenyu zvaibvepi makatumirwa nevana yo zvikabva zvapfuura ndasvika bhazi riya nezuro ndokusvika kuti hamuna chinhu chenyu havana kuona kutombovhurawo but havana kuzozviona vakazozviona vakafona vaikoko kuti zvinhu zvoizvi munomirai saka rakubva kupi kuharare aiwa munozviwana vatoti zvirimo zvinenge zvirimo saka munogara kure nepanapa mugara kupi ndogara kudhisene kuchii shit saka munofanira kutokwira kuenda uko munokwira mari $2 nekuti yakangofanira nekusvika kushuka saka $2 kuenda nekudzokana kuti munokwira $1 kuenda $1 kudzoka aiwa kutongokwira pane kuenda kumba $2 alright pakanaka izvi tovimba kuti munozviwana saka mavambofona achiti vanosvika nguva ine zuro manheru angu ati ndosvika na3 iye nhasi ndavafonera panapa ati ndabva ndakataura nezuro ndizvo zvemimira ipapo muza vanhu vamabhazi vanozvafura mirai ipapo iye zvino yava iye zvino yava nhingikirini 25 minutes to 3 saka vanosvika manje hanzi vatina 3 aiwa saka pakanaka mama toimba kuti unozviwana zvezvenyandizvi hamusi kunzwa nzara manje magara vanobvangu kunzwa nekufamba mangwana wadzoka unosvika wakati baba uri pano mangwana wadzoka usikuti baba alright aiwa zvinoita zvakanaka toimba kuti zvenyu mozviwana zvabva John toimba kuti zvenyu mozviwana mukatoona vana vachitotumira zvinoreva kuti muri kuvanamatirawo minamato yenyu iri kuvabatsira kuti vawane zvavari kuwana vakwanise kuzokutumirai saka tinozvitenda izvozvo tongoti aiwa zvinoita zvakanaka saka mama tikakupai $10 mungafara mati mama nyatsotaura ngambotadza kufara here mafara nditi aiwa rekai tingokupai $10 taifungidzwa ndimi muri kutengesa panapa kana kuti chii kana makamirira mota yenyu muchaiwana moshandisa zvamoshandisa pasuro dzatumwa nevana venyu mozodii mozodziwana munodziwana chete kana vakatofona vachiti dzitiko anoona kuti bhazi rakashayikwa zvinhu zvakashayikwa mubhazi kuti muonane nesu saka don't worry
yomasendwari ndipozve wallet saka tirakupai $10 iyi mozoshandisa zvamoda motengera zvizukuru kana maita basa kana iye nekutotenga dzimbiso anditika aiwa maita basa idyai ndotenda hangu vashoma vanokuitira zvinhu zvakanaka anditika haiwa no worries rambai muchinamatira vana venyu variko hakugariki zvakanaka kuvanhu vanobaiwa nemapanga apfuti chichi but mukaona vachitokwanisa kushanda vachikutumira izvo kuti zviri kufamba zvakanaka zvangu vanangu maita anditika aiwa tinotenda maita basa saka guys siya mama vachifara unoziva mubereki ane mwana ari South Africa angofanana neni chandangofarira ndechekuti amai vari kutotumirwa navana vavo zvinonetsa izvo ndakaenda kuSouth Africa 2019 ndakazogona kutanga kutumira 2023 gore richitanga pamwe pese apa zvanga zvakadhakwa but anyways pamwe pese ubva 2019 kusvika 2022 ichipera ndaisatumira kana anything because kanga kusina shoko rikambofamba kumusha kwedu kunzi mukomana ari kupenga kuSouth Africa ndo madhezi andaipfeka chishoti chelo aya vabereki vakatomboita civil believer because vaona kuti hakuna chiri kuuya apa mukomana mene zvaari kuita pasocial media so tiri kufarira kuti at least vane vana vanotumira